kwa muri ya Zimbabwe. Icho kwadi muri ya Zimbabwe rikadenda pinda ndiri mukati mekureba nokupfapfadza dziri kuitika matima anowasa nyika ino. Rega ndiko kupa musoro washoko kunyango kubhaibheri dziriko. Vanhu votaura kuti musoro washoko wakamira wakadai. Rega ndingoti mukoma KP nyaya ndinayo pazora nhasi inyaya yemasvingo. Inzwa muri ya Zimbabwe kumasvingo kune mwanakomana akabuda kubva munyika yeZimbabwe achienda kunotsvaga mari kana kuti kusevenza kunyika yeSouth Africa. Ndokubva vangozotumirwa shoko rokunzi mwana wenyu afa nematambudziko. Uyai kunoko ndokunosvika kumochari yekuSouth Africa ndokuona mapurisa. Chakavanetsa ndechekuti pavakaenda kumochari vakatoona pachitori nephotocopy yepassport yebaba wemukomana uyu inotoratidza kuti uyu ndiye nhengi uyu zita rake nhengi iri photocopy yepassport ndiye baba vake. Kuratidza kuti mwana wavo ndokuda kuzama kuda kubvunza mapurisa masoro pekuti vanyatsonzwisisa kuti akaziva kuti mwana uyu ndiwedu ndiani uyezve chitupa chabva kupi zvakamira sei zvakashekwa nokuti vanga vasina simba zvakazoitika zvacho ndo zvandauya nazvo. Ndine nyaya muri yeZimbabwe. Nyaya iyi ndichaiti Zimbabwe nokuti inobata vanhu vakawanda asi iri panzvimbo imwe chete. Inyaya yepachikoro. Pane chikoro chiri kufungidzirwa kuti zviri kuitika paisatanism dzapfungwa dzevanhu asi zviri kubuda pachikoro apa kurwara kwevana. Pari kurwara vana ava pane kumwe kutaura kunoitika mwana anenge achirwara pachitaurwa kana kunetsana nomwe mudzidzisi wepachikoro. Vabereki vakaenda kuMinistry of Primary and Secondary Education kumaoffices kunotaura zviri kuitika pachikoro kwedu kwezvo hatisikuzinzwisisa. Tiri kukumbira kutsvaga mubatsiri vachibva vati isu pachedu hatizviite isusu chedu maticha imi mabereki chikoro ndechenyu tinokutenderai kuita zvinhu izvozvo pati murunyararo. Endai munotsvaka. Ndokubva vakuda kuti vanyoresa matsamba ese nzvimbo dzinodiwa dzese kupinda kubva kumasabhuku kunosvika kuofisi hombe kuti ndo zvataura kuita. Vasati vatora mubatsiri zvacho izvozvozvo vasati vatora mubatsiri ndo zvandai nazvo kuti mubatsire chikoro chachema nevabereki vemunzvimbo. Chii chakazoitika? Rambai makabata ipapo. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya yemunhu akafa kugwanda. Afa kudaro kugwanda akuda kulovigwa. Hama dzimbo dzakadzabva munzvimbo dzakasiyana kusanganisira muHarare panga pano mubatsiri anta zvekungosvikirwawo ndigodobore achibva ati ndiri kutoona munhu ari kutevera pamunhu uyu aripo uyu asi kuita mazuva uyu pane ari kutevera wacho atoiswa palisti tiri kutomuona atonokorwa tsoka kubva panapa asi munhu uyu ane zvaanoshandisa kuti akwanise mukangomuregerera akapinda muimba yafa iyi next akutovepa padhuze ane zvaanoita pamufu uyu but ndipei nguva ndizviite ndigadzirisa zvakazoitika zvacho ndinazvo. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemaliwo varoi havana piro mumba iwe nthawe ziri kudiana chipinga chodhadhama vanenge vachida kuzokupa nyaya vanenge vachida kuzokubatai mushure mechirongo vachitsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu nhamba dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzisi inhamba dzinoti muri yeZimbabwe 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 2635 36 0736 2635 panhamba idzi muri yeZimbabwe musadzibhipa munofona kana iri message moisa message asi kufona kuri fast chikonzera messages anenge akawanda uyezve kana muchifungidzira kuti mune zvinhu zvamuri kuda kubva kwandiri musatangai matora ballpoint nepepa musati mafona kuti mukakoti ndini ndikati ndini pandinoshevedzera makutonyora uyezve musanyora pafoni yatiri kushandisa torai ballpoint nepepa nokuti foni iyi ndiye vanhu vakawanda atidi kuzotsvaga ballpoint nepepa takabata ballpoint nguva inenge ichipera no time to waste. Tinotenda ndiri mukati mekureba ndichinda kupindira muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino ndinoziva kuti chimuti munenge makachibata muri mukati mekumhanya nacho chikonzero munochiziva munochida mukuziva chakakunakirai muri yeZimbabwe rikaningotanga ndapinda chiti paka ndapindira mukati menzvimbo yegwanda Gwanda mukati menzvimbo yegwanda muri yeZimbabwe mune murume
aizvishandira nekuita zvinhu zvake zvakanaka, anga achiri mwana mudikana. Ndisingakanganise murume anga ine vana vaviri, but akarwara. Mukati mekurwara achibva afa. But mufamily yandiri kutaura, mhuri yeZimbabwe yanga ine vanhu, kana kuti ine vanhu vanokona kuita 6 vakafa pa2 months. 6 vakafa pa2 months. Hey! Vanhu vandiri kutaura varume vana baba vane misha yavo, vese vakaroora mumwe nemwana musha wake. 6 vakafa pa2 months. Right, vafa pa2 months kudaro. Iko zvinozvi pane akapedzesera kufa, kutaura kwandiri kuita kunoko, akavigwa musi weFriday yapera ishi. Afa murume uyu akambenge achitoshandira muguta reHarare. Kuno kuHarare ndoko akasangana nemukadzi achibva aroora. Ndokuroora kunzvimbo yeMount Darwin. Okay. Aroora kunzvimbo yekuMount Darwin, kureva kuti varugari vari kugwanda nevagari vari kuMount Darwin pane hukama, munamo nematambudziko vakudya vese. Ishokwadi. Murume uyu azoshayika kugwanda. Hama dzemukadzi kunova ndo kwakaroora mufi, vese vakaenda kupi? Kugwanda. Kubva kuDarwin vachibva vaenda kunhamo. Pakati pevanhu vakabva kuMount Darwin dzinove hama dzemukadzi, pane munhu ari pakati anoita zvekusvikirwa, ndati in'anga anove godobori. Ndokubva aita sei? Ndokubva aendawo kwekwe. Vanhu vari parufu kudaro, yatokwana nguva yekuti mutumbi wakuda kuvigwa, munhu achibva budirwa. Vanhu ndokumutora nene pasaidi, ndiani ko munhu uyu? Nekuti vamwe hukama ndingasingatozivi nekuti vanhu vatsva. So munhu uyu aitaura nemutauro wechishona. Kugwanda vakawana mutauro uchi Sutu nindevele. So akanzi mutori yemende nepasaidi, variko vanhu vanoziva malangweji akawanda nevanogona kudutsira. Svikanzi ende nepasaidi, vamwe vakati toenderera kumberere nekuti zvaitika tapa makuva izvi hazvina zvazviri kureva here. Ndokuonekwa kuti munhu uyu ihama yemukadzi wemurume afa. Vakuru zvikanzi zvina chokuita, imbomirai kuviga. Sei mudzimu wabuda ta kumakuva? Iye ari hama yemukadzi wemufi. Munhu aibudirwa aitaura kuti kudini? Right. Ipapo manje kutaura kwaitaurika, vanhu vakati bvunzai munhu, but mutauro waitaurika vamwe vaiti hatisi kunzwa mutauro. Ndokubva panzika paite mududziri, muturikiri, pane vanonzwa mutauro uri kutaura kurudzi rwemurume. Uyu ndokumukadzi. Ndobva pataka kuturikirwa. Pataka kutaura mutauriri akabudirwa yaive hama yemukadzi iri kutaura kuti ndazviona hasiriwo kutanga kufa uyu, ndiri kuona makuva akawanda akateverana. Pane vanhu vakawanda vafa. Pane vanhu vakawanda vafa. Varume vane zera rakati kana vasati vapera kufa. Hazvizi kumira zve. Ndiri kutoona mumwe wacho atori pano. Anofanira kufa. Anofanira kufa. Ndiri kutoona rufu rwake rwatotangira pano, atotorwa tsoka pano. Hey! But zviripo zvinoshandiswa nemunhu yekuti aite simba rekuuraya munhu anenge ari next. Okay. Zvikanzi chii? Zvikanzi munhu iye pese ndiwe hukama, pese panofa munhu anopinda mumba umu, tsvagai masahwira. Pamasahwira enyu anochinjira chinjana. But kubva patanga rufuru, ndiani sahwira asiri kubuda mumba? Ari kuramba aripo. Sahwira ari kuramba ari mumba imomo. Garai naye pasi, mumubvunze zviri kuitika. Ndiye n'anga yenyu ichakuudzai zviri kuitika. Haaziriye, but zviri kuitika ari kuzviziva. Pane ari kumutuma. Pane ari kumutuma. Ende iye ndiye ari kutuma, kana atuma ndiye ari kuendesa zvinhu izvo. Pari kugezeswa mutumbi, ari kupa munhu uyu mvura yagezeswa mutumbi. Then unoshuwiri bini fuwa chiwemba kiminikacha. Cheka papa. Hey! Toita sei? Mudzimu po wabuda apa, hausi werudzi rwedu. Ndokumudzimai. Ndokugara meeting. Svikanzi yamwe zvinogona kuitika nezvekuti mukadzi ndiye ari kuziva chakauraya murume. Ihama yemukadzi. Hakusi kuvhara iroko. Svikanzi hazviitika. Ngatifambei. Tumirai shoko kwamambo. Tumirai shoko kwaSabhuku. Kwamuchafamba kuenda dzimwe dzenguva kuchatora nguva kuva racherwa iri. Wow! Ndokubva vafamba. Zuva iro risati ravira, vatofamba dzimwe dzakaunda 3 vachishandisa mota. Shoko riri kubuda rimwe chete.
shoko riri kubuda rimwe chete bati vanhu vangasingafamba. Toita sei? Zvikanzi munhu aripo uyu muhama yemukadzi iri kuti ndinokutenderai kana mukaungana muchiti mada endai kupolisi. Kunoita seiko kupolisi? Mutendero kuti zvatakuita pano nokuti dzimweni dzenguva inogona kunge iri mhosva mukaripoterwa. Chinditorai semunhu kwamafamba. Ndiri mubatsiri. Zvandiri kuita pano ndinoda kuvhara mhiko yekuti kusatevere mumwe munhu wani ari kukonzeresa izvi. Zvatiri kuda panapa ndezvekuti munhu uyu patiri kumutorera zvinhu izvi mese makavharwa muri mabofu hapana ari kuona apa. But zvatoda kuita pano ndezvekuti tikamutorera simba iri anofanira kuita bofu. But toda kutanga tazviudza vanhu makagara mese kuti aripo iri anoita bofu pazvinhu zvakapa asarindi ega. Abvume. Vanhu ndokugariswa. Mambo vachibva pindira kati hazvina kushata kuti ndidzimambo kutungamirira vanhu vapenyu. Kana zuva nezuva imba imwe chete ichifawana kudai zvinorwadza. Pane zvichaitika paguva iri. Ndatenda. Munogona kungozobvisa kana mbudzi zvenyu. Family yese mungagona kubvisa mbudzi kuitira vari pasi mutemo guva rira risina chinhu. Rino chinhu chinokoresa kunofutsirwa ikoko. Ndokubva ati mukoma KB vakamira kudaro. Wanike mvura yake yagezwa munhu. Yange chitori muchigaba chemafuta. Vaseline. Chaka chichitori muhomwe yemunhu ari kuita zvinhu izvi. Anove baba mukuru kufamily vari kufa vana ava. Baba mukuru mukomana we aitori nacho ndokugarisa zvikanzi ane zvinhu zvake ngabudise. Ari kuziva zviri kuita ndezvo. Sahwira taura wega. Sahwira akati munondiurayisa. Zvamataura ndizvo ndinoziva sandikwanise kunongedzera. Kuti ndiani. Asi zvamataura kwandiri ndizvo kumuziva ndozviziva. But ndoita sei? Handifere. It's 6. Sahwira aramba kududzira kana kuti kutaura zita remunhu ari kumutuma kutora kamvura inenge yashandiswa pakugeza mitumbi. Icho kwadi muri yeZimbabwe zvaita kudaro muri yeZimbabwe mambo nati vange varipo andika kusvikira mambo otora mapurisa avo pamwe chete naiwo varipo vakati Sabhuku ita kuti zvinhu zviitike izvi musatye zvenyu kana makaenda kumapurisa makapedza handiti family mabvumere family sekenge iripo ichibva bvuma tabvumirana zvikanzi nevamwe panapa zvatinoda panapa tinoda zvinhu zvisina noise tinoda zvinhu zvine umboo nechokwadi. Kana manongedzera kuti munhu uyu ratidzai umboo kuti sei mati ndiye muri godobori muri ng'anga kana makwanisa kuona zvinhu izvi kureva kuti mune simba rokugadzirisa zvese uyezve mucharatidza kuti sei zvanga zvichiitika nemhaka ye sei madaro. Zvinhu zvaitwa mukoma KB vanhu vakashandiswa mukoma KB yekunzi izvo vanhu ngavabatane maoko right round vakabatana maoko vanga vakawanda family ishi vachita seko kungobatana maoko kuti mumwe nomwe ngabate maoko abumwe pake iseko handika mumwe nomwe achibata roko masaiti ese vakabatana kuita round kusvika nhamba vari kupera. Kana mwana mudiki anga aripo ari werudzi ainzi ngaangopindepo babatyochi abatiro tiri kuda vanhu veropa. Nai baba Isabel pazvese zvaitika hapana here munhu akabuda achitaura kuti please mubatsiri ngamire kubatsira nokuti ndine chekuita nezverufu. Hapana munhu akabuda. Muchida kunzwa zvakawanda regaika tizonzwa mushure mekunzwa kanhau kuti nyaya yekugwanda yakafamba sei. Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM nthawi dzati go pana 10:30 like chirongwa bozhongora segment part 1 papa Isabel ndazokubatai kati chinzwa kanhau muntu watonga pabodzi kana nambi amanga muchitsudzura nyaya yokugwanda mati mimika pane mhuri yakabvaka ku Mount Darwin uko kwanga kwakaroora ka mwana anobvaka kugwanda asi aigara muno mudhorobha reHarare right ashaya kudaro vanatezvara vachibva vabva kupi kuMount Darwin vachibva vaenda kakugwanda kunoviga kamukwasha pakati pevanhu vakabva kuMount Darwin panga pane wemhuri anobudirwa anosvikirwa achibva asvika zvikanzi aiwa rufu ruri kuitika mumhuri munomuka harusi rufu nje pane ari kubata-bata chii chakazoitika. Icho kwadi muri yeZimbabwe zvaitika kudaro vanhu vakabva vaungana mambo vakazvipira kuti vachafamba nemhuri iyi mapurisa avo vakafamba masabhuku zvikaunganidzwa mapurisa vakaudzwa kuti itai dandaro kana kuungana kuti mugozisana kuti zvichafamba sei chikonzero vauya ava ataura hake mutorwa pano but imi pachinyi mazofamba mukaudza kuti zviri kutaurwa nechokwadi but mupei basa aite ndokutanga kuunganidzwa family zvikanzi ungane mese vakakwana chandisiri kuda panapa munhu anonzi muroora nemuroorwa vasiri verudzi rwenyu mwanangu wemuzukuru mwana womwanakomana akazvarirwa pano anofanira kunge aripo apa akabatana maoko kana ari padhuze sekuru vane 60 years vanga vakatobatana maoko nekamwana kanogona kunge kane 2 years pasati nokuti ndike rudzi rwavo iro parimwe chete vadaro mukoma KB ndokutanga vane
jira ravakapiwa ranga rakatota riri nyoro kuti rakatoteswa ne asi chatinoziva ichi chinototesa jira imvura ndobva vapiwa jira rera vapiwa jira kudaro mukoma KB ndokufamba kutanga kupanana jira richitenderedzwa rasvika pamwana vamwe vana vanga vari vadiki vamwe vacho vakafanana nevana vari pamuzamu kana ari mwana ari pazamu ari kunzi mwana womufamily anogona kunge akatonyorwa zita tati chiri kuda weropa amai vemwana vaitokwanisa kuisa jira muruoko rwemwana woisa mune rimwe ruoko vorigamuchidza kumberi vaitenderwa amai but mwana ndiyegara pasi amai venzi garai pedyo muzokwanisa kubatsira mwana but zvadarika nemaoko ake ndokubva zvaitwa nokuti vamwe vana vaiti amai vakabva vana vochema ndokubva zvaitwa jira richidosvika mwana baba vamukoma KB jira nyoro ndikubva rabuda moto parakabuda moto ranga risati rapedza kutenderedza vanhu vese vanga vasiriwo last man remember kumberi kwavo kwanga kuchiri nevamwe vanhu zvikanzi aiwazve kana radaro harichaiti rabudisa moto repiri ndokupfuta zvakare moto riri pavari zvikanzi kwete apa richaende apa hatizivi kuti vamwe munoti kudii kana jira nyoro richibuda moto ndokutenderedza ndokuisa kuna mozika kune kumwe rikwasvikuita kungwisa kusvika pavari vachibva daro zvikanzi right ndoda kutaura kwakuri baba sahwira taurana nemapurisa amambo enda kuseri ndoda kutanga kuenda inini nemapurisa amambo nasabhuku ndikuenda kuseri mubatsiri nekunotaura zvikanzi ini handigari kunoko but munhu ndoda kuti ndikuudzei munhu akadai so ndiyaita zvinhu izvo ndakuchida kuti muchiedzesawira ega akuudzei futi ndiani toda kuona kuti zvandiri kubata ndo zviri kuitika here nezvatichazobudisa nekuti munhu iyeye zvinhu zvake zvemvura yacho yaakatora ichitiona uyu munhu uyu anayo izvezvi anayo momwe mari kutaura kuno ndokuenda ndokunotora zvikanzi right isusu kana musati mataura titisei hatina tinonongedzera zvamataura tazvinzwa ndokunoseyesera dzimwe dzeukama nevamwe varipo nekomiti yani yasabhuku neyekwamambo zvikanzi taudzwa munhu uyu handei kumberi baba hamuna zvamunokwanisa kutaura here hanosokwanisa ndikanzi kumberi mupurisa wamambo ndiri kukumbira kuti mundisumudzirewo sahwira nababa nejira riri kutsva vaenda mire mberi uku ndofambira kumberi zvikanzi nomubatsiri sahwira hamuna here zvamakaitirana nemurume uyu zvaunoziva pavanhu vese vari kufa zvikanzi chandoziva inini kuti ndiri sahwira ndinotenderwa kupinda mumba ndichiita zvese uyezve kudzikamisa rufu kana achiti kuzama kudzikamisa rufu aizama kuti izvo kana vanhu vakachema vakaungudza munhu anoita zvebafanisi achisetsa vanhu achitamba kuteedzera zvaita mufi zviya zvokuti vanhu vasanyanya kudzikadzika kuchema ndizvozvo chaizvo ndo zvandoziva zvikanzi koizvi iyi amai chii chawakamupa zvikanzi ichokwadi pane zvandakavapa ichokwadi kwene kuti zvane zvandakavapa pane zvavaindikumbira kuti nditore ndobva ndavapa asi imimi taurai kuti ndevape vandaipa handisi kukwanisa kuti ava asi vakamira mberi vari vese zvikanzi right baba inini ndiri mubatsiri ndichatora shoko ndoriisa kumupurisa wamambo mupurisa wamambo ndima ndoda kuti mubvunze munhu uyu kuite tibvunzane isusu nokuti uyu manje mukoma wemukadzi wemufi munhu ainongedzerwa apa ndivatezvara so uyu aishivedzera achiti homwe yangu payakagara yakatarisa murume uyu ndivatezvara handikwanisi kutaura navo yoisa shoko kumupurisa wamambo mupurisa wamambo ndiyazvitaura nemunhu uyu zvikanzi izvo shoko riri kusvika riri kuti pane zviri kutaurika panapa hamuna chamunoziva here maererano nemufi wanhasi kwete yekumashure ndokutanga muri munthu sanochema zvikanzi aiwa vari kuti vasati vapedza nokuti vari kuti vane umbowo ndine chinhu chandoda kutora chamuinacho ipapo chimwe chezvimwe zvinofanira kunge zvakadirwa muguva memunhu kana kuti zvakaenda nemufi asi ipapo munacho baba ndobva vangosimudza maoko havana chinhu chavakazotaura zvakare kusimudza maoko ndobva vari mamira vakasimudza maoko taurai vachada kutaura ndobva vangodonha vakamira ipapo zvikanzi ndisadetera zvakawanda ndinokumbira mupurisa wamambo endai munotarisa homwe idzi mupurisa wamambo achibva asvika akati dzimwe dzenguva mushonga kana riri dumwa ndinokuvara ndiri kukumbira sahwira atore kuti sahwira wedu haana zvinomuwana sahwira tora sahwira achibva taura kuti iye regai ndikuudzei inini handikwanisi kutora zviri muhomomo asi ndogona kukuudzai zviri muhomomo muhomomo mune gaba ririmo bhodhoro remafuta evaserini but rine mvura iri mukati mvura iri mukati umu imvura yakagezwa chituna ndeimwe shoma yeshe vainayo
vakomana vanakomana vanga varipo vamwe vane hasha zvikanzi tiri kukumbira Sawira utore. Ndine urombo zvakaitika ipapo zvimwe. Sawira akazopedzera abatwa akuita senge munhu anga kupiwa mambama. Nani? Nevana. Okay. Vemufamily vamwe. Zvikanzi uri kutaridza kuti unoziva zvesewe. Zviri kutaurwa nemubatsiri ndizvo. Asati atobvura homwe dzemunhu bati uri kutaura. Ende ndizvo zvakatoudzwa mapurisa mambo kuti ndo zviripo. Kuna kuti uri kuziva chinokukonesa kutora chii kana uriwo wemumba. Tora muhomwe. Akati haina ndizozivi kusimba kwemishonga yake ndinogona kukuwara. Zvinhu zvakazotorwa nemubatsiri ndobva ati nditenderei kupinza maoko muhomwe. Ndobva ati handikwanisi kupinza homwe ikandigara ine ava ndivatesvara ndiri kuda muzukuru ndimubate ruoko rwake ndikamubata ruoko rwake opinza muhomwe yasekuru wake unoburitsa zviri. Yes. Tapedzepo pamukoma KB ani mwana ari kuda kunzi anopinza ruoko muhomwe mababa uyo asiriye ana baba sekuru ava ndiko baba mukuru akati ainini wangu mwana akwanisi kupinza maoko. Vanhu vakutya aripo ine muzukuru mwana wemwanakomana wababa ava panga pane mwanasikana zvikanzi hapo zvikanzi fonerai kwaari achibva shedzwa muzukuru achibva uya. So mubatsiri aibata ruoko rwemuzukuru kwete kunobata kungobata ruoko rwake kuti chipinza ruoko ndobva anobudisa zvikanzi mvura izvi. Zvikanzi tabva panapa toda kuenda kumba hatina kupedza basa. Tisati taenda kumba ndiri kuda mudzimai wababa. Baba vangasakwanisi kutaura kana sei vangoti zi havasi kutaura. hapana kana munhu akati vadirei mvura. Hapana kana munhu akati manyai nemunhu kuchipatara. Vanhu vese vakangotarisa mukoma KB kuti toda kupedza zviri panapa. Remember zvataviga munhu. Munhu asati avigwa. Zvatika mutotezika izvo. Gorora rakashamba chidzikana zvakuona nhasi tinoviga mangwana. Apo mambo vabvuma kuti guva rine zvichaitwa nokuda kwokufa kuri kuitwamo ndiri kurwadziwa. Handei kumba ndokuenda kumba. Taenda kumba mukadzi wacho akangoshedzera kuti murume wangu anobata-bata handizvizivi. Chandinoziva ndechekuti mumba mune dzimwe nzvimbo dzisingabatwe dzakatotengerwa blanketi nyowani rakangovhara pamusoro chandisingazive chiri pasi. Asi ndikatarisa pamusoro ndinoona kuti blanketi rine kudhinda kwarangaita maraundi kuti pane magaba here pane hari here kana migomo here handizivi but jira rinodhinda parakagara. Yes. Ndo zvandiri kuziva. Ndobva unopinda mumba zvikanzi vhura inobatsira zvisina basa ndokunovhura mukoma KB ndokuona gaba rega rega rine mvura yaro. Gaba rega rega ihari mukoma KB hari imwe nemwe yakatonyorwa zita remunhu akafa mvura iri mukati ndeyake. Panga pane hari ngani? Panga pane hari dzinokona kuita 4 ende vanhu 4 vaye ndio vanhu vakafa mu2 months. Hey. Zvikanzi ndo zviripo izvi. Toita sei? Zvikanzi no murire munhu uyu apepuka toda kuburitsa zvinhu zvapepuka ndobva vamira achipepuka zvanzi baba toda kuti mutore hari idzi muchidziburitsa panze mega ndobva vaburitsa panze hari dzake ndobva vaburitsa panze but chakagona kuitika ndechekuti munhu haana chaakataura kubva musi wakadonha pasi anga asikataura zvakaita kuti vanhu vasisazivi kuti munhu uyu achiri kutaura here kana kuti hatauri. Pavaibvunza zvinhu izvi vanhu vainzi nemubatsiri no musataure naye kana achida kutaura achitaura kana asingapseka nyara but zvatiri kutaura ari kuzvinzwa. Tikati tora hari ari kutora simudza hari simudza ari kuburitsa panze oburitsa panze right ndobva aburitsa panze. Zvikanzi ndiri kukumbira kuti hari imwe neimwe but babava bvunzai mambo kuti muchazoita sei nokuti guva haricheri kaviri chaifanira kuvigwa chaviga pamwe chete nemunhu akafa kuti mvura dziri mukati mwedzi munoenda pamusoro peguva muchinochera mbijana chinodirwa pamusoro hariyoponyerwa pamusoro but bvunzai mambo kuti akana zvaanoda here pamusoro. Zvikanzi namambo ndinoda mombe paevhiri guva. Hey. Ichokwadi murume mombe anga nazo dzakatotina dzikaenda dzikacherwa chena ipopo but nyaya iri kunetsa panguva ino mukoma KB murume uyu kubva ipapo haasi kutaura murume uyu kubva ipapo hachaoni. Kunzwa ari kunzwa ari kunzwa asi haasi kutaura haasi kuona. Veukama ngachitigarai pasi titaurirane ndokubva munhu amubatsiri uyu azoshevedzwa zvakare kunzi ngaadzoke kunoku nokuti izvo pane zviri kuitika paguva remunhu zvoda kugara kuzigadzirwa. Mubatsiri achibva shedza adzokera akagadzira paguva apa mwana wababa ava kwakutema mota yomubatsiri. Mwana wababa vava kwakutema munhu uyo auyi kuzogadzira paguva usina kukwanisa kuzobatsira baba vangu kuti vafambe kuti vataure vaona ndovharwa pasi kutaura kuri kwati takaita sei akatiza atiza kudaro nezuro ndopakazosvika mashoko kunzi mwanakomana uyu mukoma KB kwanzi izvezvi ari kuoneka zvakare mubhini ndo maakudya kwaazowanikwa nyaya ndekugwanda kwaazowanikwa azowanikwa kusilovela
ndo kwaari kunzi awanikwa vakutofonera namba kuti nenge tiri kumuona muno but auti asingakuraska njeri ari kutyika mupeni but shoko rasvitsa kumubatsira zvikanziso vese vari vaviri vanhu vanofanira kugara zvakanaka but ndoda kuti ndishedze neukama ndiyo ndizobatsira vanhu ivavo so veukama munhu asatapiwa dheti kana zuva kuti uyamisiwa kati veukama kuti asikunonzi kwanzi vakagara dare vari kuti mirai makadaro ya pakaipa saka zviri kuitika izvi papa Isabel zviri kuitika igwanda ndikutaurai igwanda gwanda vanosiva nzvimbo rikanditi gwanda inonzi manama yes yeah. Pane nzvimbo inonzi manama kugwanda yes ndinoziva ka Saudo Mesindorf achitaura nezvayo nzvimbo inonzi manama iri kugwanda icho chekugwanda icho chinoshamisa ndechekuti umwe munhu anotoona nguva yokuita madhiri ake pamunhu ari kuchemwa apa vamwe vanhu vakazadza misodzi pamatama muroyi hana piro mumba chokwadi ndachema hangu KB ndimutsiroka madhamu vangu kuzoti mai Isaac Matono Otto Hams pachikwana Boseranga Mashonga Nyika Peter Matono Victor Katiyo tichaona Gotora Desire Chigwededza Innocent Manyosho tichaona Kambuwa Rufaro Kamanura Nobet Chabeta Prince Muningiwa Regai Samuel Gwaya Josiah Alfred Mafradio tichaona Shumba Makwerere amai Nosa Kelvin Joao Prominent Mandombo amai Muningiwa amai Makoni ndinonzi the radio inspector Shakman Matono ndiri kuno ku Cranboni baba Isabel papapati mushakabvu akazovigwa avigwa kudaro paguva pake pasina mazuva pakatozoonekwa kunzizo pane andiminozoiti kana pavigwa ivhu rinenge richangoiswa richiri riri nyowani panga pakuti asikunonzi pari kuonekwa zvimwe zvinhu zviri kutomira zvatove green but pasina mazuva ndo pakazoshedzwa mubatsiri ipapo ndo pakanotemerwa mota saka motikari yomubatsiri payakatemwa yakagadziriswa newehukamere kana kuti yakaita no mubatsiri akashevedzera kuti aiwa no problem siye zvakadaro mwana akatema motikari ndiye ari kurasa njere achiri kusolomera ikoko akatofonera kuti mukomana ari kuno kuti mwana akurasa njere so veukama vari kuti tichagara pasi but kune vamwe senga vari kutsika madziro kuti havasi kuda kuti zvikasire kuitwa nekuti vari kuti vanhu ava ndiyo problem tine vanhu vangani vakafa nekuda kwevanhu ava munhu woya kuzotema zvakare munhu atinunura kuti mangwana tisati dambudziko rekuita sei rekufira kuda kuti baba zvavaita vaitora mvura iyi wavari kuda kuti afe next vanomutora gumbo rake ipapo nguva iyoyo vanhu vaifa vachiroyiwa nababa ava vana vani mumhuri vana mfembe kwa baba mkuru kwa baba mune iyo baba wana kana mwana wana akafa havana mwana wavo havana kana wana akafa pa 4 hours hapana mwana wavo makati akawanikwa akavharwa nejira anga ari makati kana kuti matini akakura sei matini ukaona tini rakukwanisa kuti ane miromo inoda kuenzana ndi 20 years migomo iyayi yes ukaona kuti kana ukafukidza ne blanket anodhinda pamusoro kuda kuti buri recho rinenge rakakura gwanda po vanhu vanoshina hamana kusaona kwake hakuna basa iwe uyo wekutema moto emubatsiri achazviona simbisa vatendi vose veZimbabwe Apostolic Faith Mission Church Bishop Eicheta muparidzi Eric Chigwededza mufundisi Nyamukanga kubhangeti Andrew nyika dzino forgive nyama dzawo defense madondo Dorothy Mbofana shamwari yangu defense madondo Tinashe Gotora mudhara wangu Fidios Chigwededza blaze vangu Desire Chigwededza nemasisters angu Definitely and Destiny Chigwededza na Patience Chidzanga Victor Katiyo na Kelvin Joao ndinonzi Discuss Chigwededza ndiri kuno kuguruve kubakasa kuri seko kuguruve kubakasa nasi chiri chifundo nangumusira zakuti muri kuti pata bwino chakaipa wona ndinonzi Peter Zuru Mr. Manza aiseku the producer ndiri kuno kudombosha vagwanda woye icho chinoda ndimi chiri kupisa uyo mubatsiri isimbi yebasa ndiwo vakatumwa kuzobata kabasa raMwari avo baba mukuru vaingoda kungodzoserwa zvinhu zvavo zvamuchose voteverawo vanhu vakauraya vanhu vakadai vanotyisa kugara nawo mumhuri iye munhu wacho hanzi aitosaiza mubatsiri ndosaka akaramba akanyarara paitwa zvese izvo Mutsa Love Joy muZambezi Tinashe Gotora nobetenda nthawe zvikudiyana papa Isabel pane chimwe chamakabatira muri yeZimbabwe re muchikwapa idze icho kwadi muri yeZimbabwe rega ngoro ntunge kusona kwechembere chikonzero nthawe zino dzikuita kunya kutena zvikuita kudiyana mukoma kebatira rega ngoro zoro zviviri inongwa ntunge kusona kwechembere mukoma kebindi nenyaya ndinayo mari mwezuro ndakataura nyaya yekuti izvo vanhu vari kubirwa mari pamusoro pemunhu ari kushevedzera chiti iye anotengesa matemba yapindira zvakare muri yeZimbabwe zvose zvakafanana naizvozvo vanhu vari kutsvaga ndapindira paka gazebo mabvuku Eastview right ikoko zvakare mukoma KB kune mukadzi
anoita tsika yokutengesa, aitengesa hupfu, achitengesera vanhu hupfu. So kutaura kuno kwatiri kuita mabusinessmen vane mashops vaitenga hupfu dzemunguva chibage, vachitonzi chibage chichiri kubva kunyika yezambia. Ende zvichokwadi vaipiwa. Kutaura kuno kwatiri kuita vanhu vakabva vaendesa mari vari kuti mari dzakudarika 20,000 US havachaoni munhu. Pavaienda kunonyorera neukesherana mari, vaienda pamba panoroja mai ava, ndo pavaipinda mumba vachipiwa mari dzavo, right? Vachitonyorerana pasi vachibhadhara mari. Foni yemunhu aiite ecocash, aitaure zvakare zita remunhu. Mari vanobhadhara fair, vakagara pasi vachinyorerana pasi, munhu achizoende zvinhu sokuuya kwaita pekutanga. Asi kuzvinozvi achawanika. Ndokubva vaenda kumapurisa. Vaenda kumapurisa vakaripota kuti munhu arichamuone hapana chichita munhu achawanikwi. Mapurisa vachibva vaenda pamba. Paya pari kunzi ndo panoroja munhu. Ndobva vasvika zvikanzi nalandlord, imba yangu yaigare munhu ndotoichengetera huku. So pakataurwa mashoko hapana kutombopindawo mumba kana mapurisa akangoti imba yamuri kutaura muri kunzi haitogare munhu inochengeterwa huku. Apo vanhu vese vari kuti mumba imomo ndo mataipinda tichibhadharira mari umu. So vari kuchitangomira mari yakaenda. Nguva yavaita zvinhu zvavanga kuti vari kutsvaga mubatsiri kusanganisira vafanani venyuchi vaya kuti tingaite sei. Asi shoko ravo riri kuti ndo mabiro watakaita. Patakazoenda tichienda nemapurisa taenda kunoripota, takasvika tikanzi imba iyi inotochengeterwa huku. Endi vakakwanisere kuvhurisa mapurisa kuti vaone kuti mune huku? No, kwanzi izvo mapurisa ndiwo anotaura kuti tine kodzero kubvuma kuvhura kana kuti kwete nekuti basa ravo. Asi mapurisa pavakasvika vakati isu hatina zvatinokwanisa kuita, bosi muridzi wemba ari kuti hamugari munhu, maybe marasika. Endi zvinotoda kamapepa kubva kukoti kuvhura kuzopinda mumba. Saka izvozvi imba vari kuona kuti imba iyo but iri kunzi yaye huku. Ndechekupi ichi? Igazebo. Eastview. Chimwe chacho babapati, pane nyaya yakaitika mukoma KB munzvimbo yeStonebridge, iguta reHarare. Family yange ine nhamo nematambudziko dzayo ndokubva yanopinda imomo. Yanopinda imomo vachibva vaita zvinhu zvavo vakaenda kumubatsiri. Vaenda kumubatsiri handisi nyaya dzanhasi dzakada kufanana, ndangoti rega ndingodziendesa kuti Zimbabwe mugare mangoziva kuti zvakamira sei. Vaenda kunobatsirana ikokoko ndokubva vachajwa kuti vanofanira kubvisa zvakati, but mari yakachajwa ipapo zvichienderana nekuti vanhu vanga vatambura, vana vanga vane mari, vakabvisa mari inogona kusvika ichisvika kuma 4,000 US. Nokuti panga pane rufu kutambura nezvinhu zvakawandisa zvakaita zvimwe zvicho zvaitoonekwa kunzi ndikugadzirire zvinhu izvi. Varipo baba vakatanga kuya kuzobhadhara, vachibva vabhadhara zvikanzi ndakuchikuita sei, ndakuya kuzokuita sei, kuzokubatsiraya. Vabatsirwa kudaro munhu asati aenda, vana vakanosvika pasi ndikugara pasi nefamily yese achibva kuti no man, tadyirwa mari. Munhu anogona kunge asingagoni uyu. Wani mwana ndiye akati ona inini ndega ndini ndakafirwa nevana 2. Vamwe dzinguri nhamo nematambudziko zvinyi zamuinazo but vana venyu munavo. Ini ndakafirwa nevana 2. But pane zvishoma zvandakaona zvakaitwa izvi. Takapiwa date kuti date rakati risati rasvika muchaona zvichaitika nekuti ndateya mumba menyu pakati pezviri kuitika izvo munhu uyu ndikamutaura hazviiti, bheta zviite zvega. Hamuzogarisana muri family one. Iye haichisiri kuti kwababa mukuru nekwababa munene. Aiwa, ifamily imwe chete yababa vane vakadzi 3 nevana vavo. Vana ndokudzoka kumubatsiri ndokuita noise, tiri kukumbira zvinhu zvedu chiwa tozvikanisa ainga 1 ndakachera mushonga ndakaita zvakati zvikanzi no problem. Asi mwana wanu yakatevera ari 1 akati inini pakati pavamwe vese ndibatsirei, ndichabhadhara ndega. Zvikanzi no problem. Ndokubva ati ini ndakugadzira zvamakanga mandituma kuti ndigadzire vanangu, inini handisi kuregera nokuti ndakanga ndatoudza kwangu kuti basa ndakubata, ndakuya kuzogadzira ende ndakugadzira. Kana musingadi kubhadhara ndimi yenyu, kana mazoona zvakanaka muchauya. Ndobva vanogadzira ende vakazvinogadzirira kubudikidza ne1 mwana akati ndafiro ndaunogadzirwa. Ndobva vanogadzira mukoma KB. Zvikanzi kuzvinogadzira kwandiri kuita kauka ndoda kuti muone zvinoitika. Bababati nasi kutaura kuri kwandisati ndapinda muno, ndine vanhu vauya pandiri vane misodzi pamatama vari kuchemeiko. Ndati baba ava vane vana vanodarika 16 nevakadzi 3. Vamwe vana havasi vane vakadzi vari pamba. Baba ava vaita mhuri
vamwe vakadzi vavakaramba vanokona kuita 4. Vana vavo vakawanda. Vana ava kusvika nhasi pazuva ranhasi ndine vana vanokona kuita 5. Vane vana varohwa nezvino vese vafirwa. Vafirwa kudaro vana ndikuita confusion kuti but chii chiri kuitika. Kusvika baba vataura akati vanangu ndiri kukumbira mudzokere kwatikamboenda kuya kumbatsiri. ndine zvinhu zviri kurova vana ava. Ndikatozviudza kuti ite zvakati sokutaura kwandanena zvemazuva ose zviri kutoramba. Musati mapera dzokere munosheedza munhu uya. Zvinhu zvangu hazvichakwanisi kutaura nazvo. Zvakuramba. Zviri kutoramba nezvakatotsamwa. Handokwanisi kusvika pazviri. Endai kumubatsiri uyo. Handei mukoma kepi. Vanhu ava mubatsiri aigara kuStone Ridge. Ndokubva vaenda kuStone Ridge zvikanzi handikupera kwamadzinoyo. Zvikanzi vakatama. Hachisiko. Havachisiko. Iniwo ndinoziva kuti munhu wakatema mukoma kepi. Chandinoziva ndechekuti anogara kuchitungwisa. Ndokuti dana inini. Ndikati chandisiri kurarama inini. Chandisiri kurangarira. Inhamba dzake. Zvikanzi nhamba nesuwo tinadzo. But tiri kudzifana dzikuita sei? Dziri kuramba. Takatomira tese mukoma KB. Ndo pasobvuma nhamba. So kutaura kwandiri kuita ku vanhu vaenda kuchitungwiza. Chandisati ndanzwa ndechekuti pavaenda kuchitungwiza vaita sei. But vafona vachiti zvakare. Tine umwe mwana zvakare ari kutonzi arohwa zvakare. Umwe mwana muimba yega muri kurohwa mwana. Vafona kuti izvezvi kwanzi kwarohwa umwe zvakare. Vazukuru varohwa nezvishiri vangani? 5. Waiko zvinozvo arohwa vamwe vabva ikokoka which is 6. Asi baba utobuda pachina kuti zvinhu zviri kurova vana ava ndezvangu izvo. Dzokerai vana kuya kumbatsiri zvandaitaura manyepo ndini ndaikonzera zvinhu izvi. Saka zvinhu zvababa ava hazvichanzwisisi manje. Mukangwadzi inini handichamiri kugadzira. Ndoda kugadzira. Muchazviona mega. Kana maona mega ndimi muchauya. Makambondibvumira nokuda kwe1 uyo aramba akanamira pandiri ndichauya kuzogadzira. Asi ndoziva kuti muchauya henyu. Zvangopiwa hasha mukoma kepi. Zviri kurova vana vacho vakazvitora mari yavo. Vana vavo ndo vakupindirwa. Ya zvakaoma. 11:30 ndo pafika nthawe pari manje. Zimbabwe muri kuti kudini? 0713938538. Chekugwanda icho baba avo vasiri kuona nga vagare vakadaro hanzi vakazviwanira mucheka wavo. Ndinonzi tambudzai chinyanga ndimurisiro kwavagari vepachitange kunyamukoho right. Stone Ridge kudemo nai baba isa vano vakavharwa mari ava vekuEastview pavakakumbira kanhamba dzemubatsiri wenyuchi makavapa here kuitira kuti mari idzoke. Baba Isabel mari iri kunetsa $20,000 haisi mari yekutamba nayo. Tinotanga tataura nevaridzi mukoma KB. Tinotanga tataura nevaridzi nhamba dzevana dzokungopa uye tinotanga takumbira ende tinenge singagari nadzo nguva dzese nokuti inhamba dzine varidzi. Ishokwadi. Ende vanhu vanotanga vasangana ivo vozopedzerana ivo. Ishokwadi ichocho. Asi vanhu vanenge vachida kubatsirwa nokuda kwekuti tarisai moni izvozvi kuti vanhu vakavharwa mari munhu hachaoneki even paigara pacho hachisipo. Saka mari inodzoka sei? Wongo wakanoripota kumapurisa nyaya iri kumapurisa vanenge vachiita tsvakurudzo. Asi chinonetsa ndechekuti mari haisi kubatika. Baba Isabel tsudzurai chimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika iro. Munoziva chimuti chinenge chakabatwa chiri mukati mekufamba nacho. Wamukaseko timu rangu rakabata chimuti. Mamukaseko paka. Mukoma kepe regani ngoti jo tichienda. Right. Nyaya ndoda kutaura pana pa ndiyekudai pane vanhu vari pachinhoi. Vari kushvedza kuti vane hama yavo yakafa zvisina kunaka ende yakapondwa yakaurawa. Munhu yachibvanza anofanira kuti aitwe postmortem. Postmortem payakabuda vari kunyimwa postmortem kuti vagare nayo. Vari kuti tinogona kuti tiri kunyimwa but hatizive. Vari kubvunza mubvunzo wokuti kana munhu afa pakaitwa postmortem maresults epostmortem anogara nani? Nevaridzi here nemapurisa. Chii chakaitika? Pane munhu akafa achipondwa kuchinhoi. Zvikanzi postmortem. Right. Ndobva paitwa postmortem. Postmortem yaitwa vaviga munhu zvese vaita. Vari kuti tiri kudawo maresults epostmortem. Postmortem ndeyekuti isusu varidzi tizive. Ndizvozvo kuti hama yedu yakafa sei. Saka vari kuti vari kunyimwa maresults ari kumapurisa. Vari kuti dzimwe dzenguva tiri kuti tiri kunyimwa. Pamwe hatizivi. Ndiani anofanira kunge ane maresults epostmortem? Anogara kwa doctor here? Anogara kumapurisa here? Kana kuti chinopiwa. Kukana china kupiwa akatorerwei.
zava nenguva yakareba sei postmortem yaitwa? Kwanza zvane nguva papa. Kana vachiti zvava nenguva, nguva yakareba sei? Kwatatiwa kuma 3 months postmortem yaitwa, munhu takatoviga. Munhu akatovigwa. Handiti panoshaya munhu baba Isabel, panoshaya munhu. Icho kwadi. Veukama vanobvunzwa kuti muri kuda here kuti hama yenyu itwe postmortem? Vakabva vati hongu. Kana kuti kwete? Vakabva vati hongu. Kana mukati hongu, postmortem inoitwa. Eva yaitwa. Kana mukati kwete, munoziva kuti baba Isabel munotonyoreswa magwaro, mapepa, affidavit inotodhidwa kutoenda kukoti kuti mangwana musazochinja kuti inini ndakarambidzwa kuti hama yangu isaite chi? Isaite postmortem. Saka ivo vakabvuma. Saka kana vakabvuma sei maresults asiri kubudiswa nokuti hama dzinofana kuziva? Ndo pane mubvunzo wavo. Ndiani ari kuramba nemaresults? Vari kuti ari kumapurisa. Mapurisa ndiwo anogara nemaresults. Ndo pasikazivi sei vachiti ari kumapurisa. Ko padeath certificate remunhu pachanyorwa kuti kana vachiramba even paunonotora inonzi chii? Inonzi burial order. Handiti unofanira kuzikanwa kuti munhu akafanika. Ndo pavari kutaura kuti isusu takangogara. Saka vari kubvunza kuti ndiani anofanira kugara nemaresults? Muri yeZimbabwe vadiwa vateerere manyama, ngatibatsiranei. Muri kuti kudini? Postmortem kana yaitwa, maresults anofanira kuitwa sei? KB naBhozho chimuti takachibata kuti dzvi hatichisiye. Ndinonzi Marvelous Jalimani Mlalazi paGogwe Center. Wow! Gogwe Center. Ekaya. Kumusha kwako iko. Asi pane mumwe munhu asenda message panapa. Zvikanzi asi vanhu vekugogwe vakatamira kugwanda. Nokuti chasimudzwa negwanda iyi. Mucheka. Hachina kumira zvakanaka kucheka. Postmortem anopiwa varidzi vemufi ndinonzi Mai Chantel Kamonera kuzumba kwamanyika. Right. Muri seiko manzwa zviri kutaurwa. Postmortem ndiye kuziva kuti hama yenyu yakafanei. Handiti? And postmortem results iwo vanenge achidiwa handiti ndiwo anozonyorwa pachi paburial order. Saka vakaitora sei? Death certificate. Saka kana muchiramba nawo muda kuti zviitwe sei? Ipapo. Ndoko vari kubvunza. Reketi mbonzwa kuti vamwe vanoti kudini? 0713938538 0713938538. Mamuka semukoma KB namukoma Bhozho. Ndinofara kukubatai kuchimuti. Ii vanhu vanoroya veduwe. Dai sekuru avo vari serious nezvinhu zvavo kwete kuuraisaka vanhu vasina mhosva. Mundifarisiroka murume wangu South Africa anonzi Shepherd Nota. Ndinonzi Clara Nyati Porikiti Bvu. Ndiri kuno kumasvingo Zimuto. Pazimuto. Yakabata National FM. Hanzi Bhozho tipewoka nhamba dzemubatsiri wekugwanda uyo pamwe chete newekusTone Ridge uyo wekuzodzosera ka back to sender zvinhu zvikatadza kuteerera ka muridzi wazvo. Icho chakanyanya. Baba Pati. Yes. Stone Ridge ndo mucheka zvakare. Mucheka. Icho chegwanda chandivhundusa. Inyaya inosirisa mufunge masawira manyama. Uyo sawira ngapinzwe busy pamberi nemubatsiri uyo. Ndo kunonzi kugona basa. Ndinonzi Ambassador Tinashe Gotora ndiri panapa pa Solomio. Regai katingopinda muchiti. Icho kwadi muri yeZimbabwe regai ndikudze ndichazobata mukoma Kevin zvinenge kwanisa kushakanyira nzvimbo yemu Glenview 8. Mukati nzvimbo yemu Glenview padhuze nepa area 8 padhuze nepa Makova shopping center. Ndichange chikudze pane nzvimbo imwe ine marara iri kurwadza vanhu kwawanda kunyanya vanoshandira ipapo. Saka ndichange ndichikudze mangona kuti pakamira sei pada kubatsirwa sei uye zende chiri chaswera na kanselo mukati menzvimbo kuti vanhu vari kuchema kuti vachabatsirana navo sei. Ndine nyaya nichataura yekubhoira mukoma KB yemwana komana akafa aenda kuchechi abva kuchechi akabva arwara akashayika but parufu rwake kuna amai vakauya nesoksi vachiti ndauya nesoksi remwana iri muriise pane mamwe. Mwana komana akashaya uyu anga akura sei? Secondary form 1. Form 1. Soksi ndire kuchikoro. Soksi gloves man. Gloves but angaenda kuchechi. Akuenda kuchechi achidzoka. Amai vemukereke vakatona naye ndo vakazoya vachiti ndiri kukumbira kuti mwana uyu atofa vasati vaudzwa vanhu vakabva vaine soksi vachipa muroro pamai kuti ndiri kukumbira soksi iri uriise pane mamwe. Rakabva rarambwa nyaya yekutaura kuno kwandiri kuita ndichatoendera mukati menzvimbo yebhoira nekuti yakwamambo ine zvimwe zvakura zviri kutongwa kwamambo zviri kuenderana nekufa kwevanhu. Ndichazokupai zvakare nyaya yekupi yamangwana yemuZimbabwe yepachikoro pari kunzi vanhu vari kuramba kuti pauye n'anga pakatonotsvagwa lawyer. Vabereki vaenda kunokumbira tiri kukumbira kuti mutitendere kuisa n'anga kana muprofita azobatsira. Pane one mudzidzisi wepachikoro akaenda kunotora lawyer rikati panapa n'anga inotsvakika namuprofita. Saka dziri kumangwana
right muri yeZimbabwe ndiri mukati mekutaura pamusoro pevanga vachikumbira kuti vari kukumbira nhamba dzemubatsiri muri yeZimbabwe wanda chitorawo kugwanda dzinoti 0714 204 235 0714 204 235 nedzimwe dzacho dzinoti 0713 072 358 0713 072 358 dzandataura mukoma kebi dzechitondire dzinoti 0780 258 564 0780 258 564 nedzinoti 0712 910 770 0712 910 770 gwanda 0714 204 235 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho dzenyu dzacho dzangu namba muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzangu inini iyi namba dzisina chipomerwa nati namba dzisinganyadzise iyi namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 ndapota musabhipa sa Isaac Ndebvu Wasu po rikiti vo tinotenda nchadidi kana kuti ni magunga kuti right